Mamuka sei comrades. Chinhu chewanhu kana kuti the people's agenda chinhu chinoyera. Ndinoziva kuti vazhinji wangada kutora zvematongerwo enyika sekuti tiri kuita dambe kana kuti tiri kuita zvekutsvaga mabasa kana kuti tiri kuita zvekutsvaga raramo yemuhomwe dzedu. Hazvisirizvo mamiriro akaita zvinhu zvematongerwo enyika. Nyaya dzekubata public affairs dzine zvakawanda zvadzinosanganika nazvo. Dzine kuchinjwa kweupenyu kwemhuri dzakawanda. Dzine kurasikirwa neupenyu kwevanhu vakawanda. Dzine nhoroondo. Saka nyaya dzematongerwo enyika regai titsiure avo vanoda kubata basa nepasi ripo, trying to fight the people's agenda. Isisu tiri grade 7 asi kune vanoshandidzana neni padhuze vanofungidzira kuti pamwe ndine chipo chekuprofita. Handina chipo chekuprofita ini. Yes, tinonamata asi hatisi vanhu vane mbiri kumachechi. Tinotongozikanwa nekuzvinwira kasolaiti yedu. Asi chinoita kuti vamwe vafungidzire kudaro inhau yekuti we can sense danger isati yaitika. Chechipiri, tinogona kuerenga runyoro kuti handwriting iyi ndeyani. Saka regai titsiure macomrades vari kufurirana nebepanhau ratinoremekedza kwazvo reBulawayo 24. Tine mapepanhau matatu atinokoshesesa ari linked to this Bulawayo 24 platform. Newsday nerimwe rinobuda maSundays. Tichatsvaga zita rayo kuti rinonzi chii. Tinovaremekedza, vanotinyorera nyaya dzine chekuita nezvematongerwo enyika zvakanaka. Asi kana maakunyora manyepo haisi propaganda. Propaganda inofanirwa kuva at least an element of truth. Ndo zvinoita kuti credibility yekuva munobatira basa irambe iripo neruremekedzo rurambe ruripo pakubata basa renyu. Mukanyora nhau with an agenda of destroying, not an agenda of correcting or building or grooming, then you are on a mission of destruction. Haisiriyo journalism yatinenge tichitarisira. Pano tiri kubata basa rerevolution. Saka pamwe pacho release the spirit of the revolution. Kana yasangana nemi ikakubata ine pasipo mochema moti hatisi kukutsigirai nemabasa amuri kuita. Saka vanyori venhau siyai kutambira manyepo nekunyora nyaya dzemugodzi matsuro. Tinogara tichitaura pano
kuti mabatiro edu ebasa hatina kana $1 remasi ratakabata zvisina kujeka kubva makore ese more than 15 tichibata basa rezvematongerwo enyika. Hatina vanhu kana masi yeZimbabwe yataka disadvantage in whatever happening, even pakuvatengesera kana kuita zvemastands. Hatina kuita izvozvo. Titoriwo vanhu vaitodawo kuti dai takwanawo mastands nenguva tione kuwaka. Hazvina kuitika panguva yacho. Nenhau yekuti tanga tisiri pedyo nebato riri kutonga. Asiwo wakawanawo mukana yacho, tinoti makorokoto kwamuri. Nesuwo we are fighting for a better Zimbabwe. Tinodaira kuti tichawanawo pekuwaka nepekugara panguva inoteera. Then yema business people. Hatina ma business people atiri kushanda nawo. Sesu vanasaro wakadai tanga tiine ma business people atanga tishandidzana nawo vane ma resources ane chekuita nemari nezvekufambisa, Zimbabwe ingadai yakanaka kare. We are being defeated because we lack financial power. Asiwo awo vari kutishuwira kuti tinge tiine zvekufambisa zvakawanda, wana Bulawayo 24, nyorai pachena kuti muri kutishuwira kuitira kuti mukanyora kuti tawe nazvo munotinyimisa zvekufambisa kubva kune mhuri yeZimbabwe iri kuda kuti basa rerevolution riende kumberi. Saka chizonyorai chokwadi. Then chechitatu, mabatiro atinoita basa rerevolution pano. Hatina anotituma. Mukaona vatinotungamidza pamberi, tiri vatsigiri, tiri kutsigira agenda yavo. We don't influence it. Tiri pakati pekutsigira, we play our role because zvinenge zvichifambirana nemission yedu. Tichipiwa basa iri rekushanda nevanhu, wakuru vakatibhabhatidza mune zvematongerwo enyika, wana Dr. Simba Makoni, wakati vechidiki panguva iyoyo taive vadiki kwazvo, ndimi muchawaka ramangwana reZimbabwe yamunoda. Saka batai basa iri rekutungamira vanhu nemoyo wese nemoyo unoda. Musachiwe zvinhu zvisiri zvenyu. Ndo saka muchiona pari zvino hatina zvakawanda zvatinazvo asi hatitamburi. Nenhau yekuti hatibati zvinhu zvemasi. Hatina ruchiwa nezvinhu zvatisina. Saka vamwe vanouya pedyo nesu vachifungidzira kuti we are closer to the source of resources, wozoona kuti hatina, tiri kutozvitamburirawo. They feel disappointed and they believe kuti we don't deserve to be the voice of the people because we lack what they were expecting. Asi inzwai, patakabhabhatidzwa tichipiwa basa rekushanda nevanhu ratakanzi muchirungu public affairs, isa hatiiti politics pano, tinoita public affairs. Asi public affairs dzinosanganisira politics. Takaziviswa kunzi maresources ebasa ramuri kubata iro haisi mari, hadzisi motikari. Maresources
echinhu chevanhu wanhu. Tinoziva kuti munoda kunga muchibudikira muchinzi ndimi muri kubata basa revanhu, muine mota dzinovhundutsa, muchigara mudzimba neupenyu hunotyisa. Takadzidziswa kuti upenyu hunoshandirwa. Ndosaka muchiona tichigoverana nevechidiki, even vari muzvikoro, kuti musachiwe zvamusina. Fambai nepesi yamuri kufamba nayo. Make sure kuti you are hard workers. Vanotera mastatus edu pane vamwe vatakaseva nhamba dzavo tichivaisa mumagroup erevolution. They understand kuti pane chimwe chidzidziso chatinogara tichidzokorodza kunyora, kuti creating a new generation of hardworking, honest and competent Zimbabweans. Ndo ma-objectives atiinawo, asi achigaidwa ne-the mission. The mission yatiinayo inobva futi pazvidzidziso zvevakatibhabhatidza kutambira basa rekushanda nevanhu. Vanotera zvezvatinonyora, vanoona mastatuses edu, vanonzwa runyoro runoti, when I talk like a missionary, it is because I am on a mission. A mission to clean up the politics of Zimbabwe, removing the phrase, the cliché which says politics is dirty, and make politics the art of service. Saka mukanzwa tichibata zvinhu zvine chekuita neservice delivery, inhau yekuti we understand how politics must be. Mukanzwa tichigara tichiyambira vatungamiriri varipo kuti mungataura henyu mharidzo dzamungataura inhando, leadership have got one role, to deliver. Saka kana mafeila kudeliver, isusu tokuratidzai pamuri kukanganisa kuti gadzirisai. Motanga kukokorodzana muzvikona, motanga kunyora zvakaipa pamusoro pedu in the name of attacking the people's agenda. Tinoti pasi nazvo. Nezuro takaita mharidzo, takatora mukana wekuita inonzi revolutionary talk. Revolutionary talk, it was an open talk guided by nothing, just a narration of events, nekukurukura nevanotiteera kuti vatizive kwatiri kubva nekwatiri kuenda, zvatakanakira the stronger side of us and the weaker side of us. We took that point to expose our strengths and our weaknesses, because chinhu chatiri kutungamirira ndechewanhu. Pano tinotungamirira vanhu vakashanda nguva yakareba nana Comrade Robert Mugabe. Thousands and thousands vatinotungamirira tichifamba navo pano. Tinotungamirira vanhu vakafamba nana Morgan Tsvangirai. Thousands and thousands vatiri kufamba navo pano. Hatina anotituma zvatinotaura nemabatiro atinoita basa. Though we have guidance. Nyaya ya 31 July. Toziva kuti ruzhinji havasi kunzwisisa kuti sei nyaya ya 31 July iri nyaya inoramba ichidzokorodzwa. Vanhu vakaona sekunga demonstration yedu ya 31 July yakaflopa. Demonstration ya 31 July haina kuflopa.
Takataura nevanhu at individual capacity because we didn't have a vehicle or an organization yaititungamirira mafambisirwo ebasa. We went for the 31 July demonstration as the people of Zimbabwe. People traveled as far as Midlands, Masvingo, Manicaland, and vakapinda mu 18 area mu Harare. We have confirmations of that. Wapinda mu 18 area imomo, takaita challenge ye mobilization kuti vanhu vasangane panzvimbo nenhau yekuti hapana aiziva kuti who is who. Taona challenge iyoyo ndo patakaona kuti tiri kuremedza vakuru verevolution nenhau yekuti revolution iyi iri kushandisa gorilla kuwandirana. Isisu we took charge and we said we are operating under the banner Zim Revolution, Zimbabwe Revolution, Revolution yewan yema Zimbabwe. Ndo input yatiri kuisa mukutsigira revolution yatiinayo as the people. But hatisisisu tega tiri kusapota revolution iyi. Kune ma political parties ari kusapota revolution. Pane massive members of the civic societies vari kusapota revolution. Wakuru wema church vari kusapota revolution. Isisu one small grouping yedu tiri kusapota revolution. Saka we are tributaries. Ziri kusupply energy. We are supplying water to the main revolution. Revolution yewan. We are not the main vehicle of the revolution. We are tributaries ziri kufida mu revolution. Ma tributaries anosiyana, mamwe rwizi rudiki rumwe ruhombe. Saka iwewe if you belong to a small tributary, work hard. Hausi kushanda zvine simba kusapota revolution yewan. Isu ukaona rwizi rwedu ruchikura, don't make efforts to block that river because we are feeding the main river. Tese. Because if you make efforts of blocking that tributary atiri kufamba nayo tichifeed the main river, you are affecting the people's agenda. Sawa ari kunyora mazita enyu tinawo. Wanabulawayo 24 wabudisa nyaya hamusirimi, hamuna knowledge hamuinayo about that. Asi vari kukupai zvekunyora zvisina musoro izvo zvekunzi 2 vehicles Toyota Fortuner Lavish style nezvimwe zvakadaro izvo. Aiwa, tine mazita avo, tinovaziva, zvavari kuzviitira tinozviziva zvakare. Saka ngavasiye mabasa akashata. Tsiurikai vakomana, mosiya kufaita the people's agenda. Vamwe vanofungidzira kuti izwi riri kutaura izwi remunhu muhombe. Ndo zvimwe zvinhu zvatiri kuona zviri kuitika mu this revolution. Vanofungidzira kuti Saruwaka zimunhu zikuru kuru. I'm just a youth, semangwe ma youth ese. 35, 36 years. Ndo makore edu. Vamwe vanotovhunduka vari muzvigaro zvematongerwo enyika zvekumusoro-soro vonzi 2028 vanenge maybe vanoka vakagadzira chinhu chavo vangada kuya kuzokondesta. Tisati tatombokondesta zvekuhwina paU-MP kana paU-Councillor, touya kuzokuvhiringidzai presidential candidate. Ipfungwa dzakashata. Ne40 years dzacho dzinodiwa 2028 tinenge tisati tambodzisvika. We are here to support the people's agenda.
waripo pamberi tungamirai. Leadership hatiisi munhu anogona basa, leadership kupanana mikana. Saka kana tasarudza kukupai mikana nekukutsigirai, take us seriously. Mukana wenyu wamuinawo, isu tiripo pakukutsigirai nenhau yekuti chinhu chewanhu inhimbe mushandira pamwe. That's the efforts dzatiri kuisa manje. Mumapolitical circles umu ibara ramhanya. Saruwaka azodai, Saruwaka azodai, Saruwaka azodai. Ndaita sei? Handina kana dai ndandine kana political party. Itai zvematongerwo enyika. We are supporting you as a revolution. Asi what we don't allow you is to abuse the mass. Any move ine chekuita nekuabuse mass, tinoti pasi nayo. Nzira dzemasoja dzinogara dzitaurwa nakomanda Geza ngadzikuguidei wherever you do your politics. Toziva kuti kune vamwe vasinga believe in politics without corruption. Isisu hati believe mune izvozvo. Nyika yedu ya understand haina mikana. Ndo saka muri kuona tiri kufamba ne this revolution. Kuti ti create mikana vanhu vararame zviri nyore, kuti even anotengesa madomasi awe ne hope yekuti anokwanisawo kana kuita upenyu hwaanoda, achiwaka imba ine rutsigo, achirarama upenyu une rutsigo, achifambawo nemota ine rutsigo, nenhau yekuti tinenge tacreata a nation with opportunities. Saka avo vanoda kufaita macomrades akaita sesu, miswai pasi nemi. Respect the people's agenda. Musauye muchingotomuka pamberi pedu, because tikazorelease the spirit of the revolution panomhanyiwa zviri legendary. So muri yeZimbabwe tafoseredzwa kuadresana kuseni nenhau yevanhu vanotitsamwisa pasi nawo. Asi mirai panzvimbo. We have the principles dzatiri kufamba nadzo. Mirai panzvimbo, musasumuke. Signal inouya. Zvizive izvozvo. Supportai Geza revolution iri kufamba nemunhu wese iyoyo. Nenhau yekuti mubvunzo mukuru unoti kana usiri kufamba nerevolution uri kufamba nani. Tapota wezvematongerwo enyika, ma-influencers musociety, ma-social media bloggers nevamwe, tsigirai revolution. Takumbira patakamira hapana kumira mushe. Tiri kufamba nepamupata weJericho. Yatawa last minute ndo yana nyati watengesi werevolution. Saka ngatirambei takasimba, takabatirira parevolution yedu, because ndio ine hope yekuti nyika yedu iende kumberi. Zvaitwa nevatungamiri werevolution totsigira izvozvo. Signal kana yauya totsigira izvozvo. Wanakomanda Geza vakauya vakati kuManicaland vachatitaurira kuti vada kuti tinoita sei, tosapota izvozvo. Saka musavhundutsirwe. Komanda vanouya vachataura nemi vachitipa nhungamiro yekuti tiri kufamba sei. Ndo kwatinowana signal. Isu chedu is to amplify nekusapota kuti pamberi nerevolution pasi nezvigananda. Moswera zvakanaka. Do everything in the name of the people.